Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Hapa nda Kuvhara Matare. Hapa na Sekuru nda Kuvhara Matare. Mazuva mashoma. 1 November. 1 November. Tiwa Kuvhara. Sekuru ari Kuvhara. 1 December. 1 December. Tisakumana. Ndokuzosangana nevazukuru. Wense vana matambudziko awo mesh. Vese vana matambudziko awo vese. Ngatamangi. Ngavatomhanya. Masvondo maviri aya. Masvondo maviri Asara. Murikubva dzukuru muri kunze kwadziko? Vazukuru vangu vari kunze kwenyika mukuzvinzwa here? Tiwa Kuvhara Matare. Sekuru akuvhara Matare. Ndara kutamanga kuenda kumuyi. Ndakuenda kumusha. Ndo Christmas yati umwe. Ndo nguva yekunozorwa kwasekuru paChristmas yavo. Chabwino. Ndarevesa mafara manyinji. Ndatotaura zvakawanda ipapa. Tiwa Kuvhara Matare. Sekuru akuvhara Matare. 1 November. 1 November vanenge vachikuvhara. Kwete muntu zotamanga pa 1 November kuti still ndafika. Kuti haiwa ndasvika 1 November hayi. Ukuza kuti bwera kuno kumuyi. Unototera kumusha. Ndakhala drank kokwe mzimu kumana ndi naombo. Unongouya kotaura nyaya yako mzimu hausangane nawo. Chabwino.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV